Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Paita nyaya imwe panapa yekuti timboonesana zvinhu zviri kupisa mumastreets izvo. So pari kubuda shoko pari kunzi zvoni bank account is low. Only solution is to return to the GoFundMe strategy. Welcome back Nero. Ndio shoko riri mustreet randiri kusangana naro. Ndio nyaya dziri kutaurwa nemaZimbabweans. Ndio zvinhu zvavari kutaura mushupa vakangoona kuti vaChamisa vadzoka mupolitics. Vanhu vari kupomedzera vaChamisa zvakanyanya kuti hanzi madzokera nyaya dzemari, especially papa kutaura nyaya dzekuti even team diaspora this mungatarisa pa speech yavo vane mashoko akakosha avaitaura pamusoro peteam diaspora, because team diaspora ndio inosimudzira zvinhu kuti zvinge zvichifamba. Even ndakabva ndaona that young boy Chaton Wende ari kuti zvoni the new must dissolve the social media diaspora praise and worship group that remembers that there is a country called Zimbabwe. During work shifts break, they are busy telling people that have not even shown an interest to join that they are not needed. Very hilarious. I don't know kuti zvese zviri kutaurwa anonzani naWende ari kuzviona papi, but rekedza tipinde timbonzwa zviri kutaura maZimbabweans akawanda pamusoro paadvocate Nelson Chamisa after vataura nyaya dzacho. And zvinhu zvandiri kutaura zveshe ndiri kusangana nazvo pane post yavo advocate Nelson Chamisa. There is this other guy ari kutaurawo zveke zvaari kutaurawo panapawo, ane makomendere ari kuita ari kuti zvoni all talk and no action. This struggle is not for weak opposition leaders. We need new leaders. You just in it for money. Same ideas, we basically know what you will do. Ndo zvimwe zviri kutaura kunzi zvamunosingoita tiri kuzviziva. Mazimba ina handichaziva hangu. Inini hangu guys, let's be very honest. Imi mazimba mumbodei imi. As like mumbodei just. You know, the reason why ndikubvunza zvinhu izvi kunzaniche kuti pade nguva yakati ndakumbozorora ndamboita zvekumba kwangu nemhuri yangu, ndimboitawo zvelife yangu, kumbozorora, kumbofurwa nemhepo. Vanhu vakapopota, vanhu vakajamuka baba. Hatingamboite izvozvo. Uchisiya uchiita sei? Vamwe vakangoti handizvozvo, tabvuma tozokuoneka namauya. This time baadzoka pushi zvikanzi muri kutaimira mari, muri kuda kutaimira GoFund. Because you know what? The reason why these people are saying kuti kutamira GoFund handite. Last time pakafomwa Citizen Coalition for Change CCC here. Yakasimudzwa neGoFundMe. Vanhu vairowa maGoFund vachisumudza chinhu. Pakatoitwa mamwe GoFund yekuti anzi ngatimutengere mota bulletproof car. Pakatoitwa maGoFund akawanda. Chinhu chaisponswa nevanhu macitizens vari kudiaspora. Vaingobudisa mari, ngatidai so, ngazvifambe, ngatidai so, paridiwa chii chakati ngazvituke, ngazvifambe, zvichingoenda zvakadaro. Now people are now accusing Chamisa manje kuti wakutaimira the same GoFund yo, wadzoka hanzi because wachoboka. I don't know kuti nyaya yekuti munhu achoboka vanhu vari kunyatsoitora kupi. Toti muri kudei mazimba. Ini ndo zvari ndikubvunzawo zvangu imi vanhu mukumbodei. Because honestly the guy is trying. Amana kufighta ZANU-PF. I remember ndichizvitaura zvinhu izvi, you know. Ndikati do you know kuti kufighta ZANU-PF as kids game has mafunnies, vanhu vaiveka vari serious pazvinhu zvavanoita. Imagine kuti izvi zvigaya kuti munangagwa negovernment here. They are the ones who are ruling Zimbabwe, yes. But guess what they are doing? They are taking everything serious. Even social media inotono vafana notambira salary. Avatomborare vanotogara vachitotsvaga kuti ningaita sei, vachidefenda vachita sei. Yet he is the one ari kutonga, ari kumeka sure kuti every sector yakasimba. Kana zviri zvibhagera chaizvo kune vanhu inonodherera ZANU paground, inosvika unodherera chero uri kuraini kupi kwauri kugara, unotovaona vakomana vatosvika kuti isusu tisi vakomana vomusangano variko. They are everywhere, almost everywhere in Zimbabwe, especially kumalocation. Kune nzvimbo dzimwe dzakatisarire kumareserve anchatotaure unopedzerana na chief kana sabhuku wako. You know, they are taking everything serious. Mapoints atakatoma tatikati, but you guys monyatsora kuti muri serious mukurevesa zvamuri kuita izvi. Kana muchirevesa, why musiri kutora zvinhu zvakaita sezvizvi serious? You know, if these guys they be like no zvindovara zvinobasa. Zvinongoita zvega. But onai pani chinhu chechenaso. Ora tikatinzwa zvekutaura nevamwe, because I don't want to say things as if ndiri munhu anoningirikina, but yeah.
Right. I didn't want to respond, but let me put my 2 cents in plain and unfiltered. A man runs from his own house when it's on fire, abandoning his crippled wife and children to die. Later, after hearing they somehow survived, he returns claiming to be the head of the house. What do you call such a man? Nelson, that's you, a coward. You have no zero moral authority to speak for anyone. You are fundamentally unfit to lead. Your sudden reappearance only confirms the pattern you surface at election time. Milk the hustle cash in the vanish. When people actually need you, rinse, repeat, stop using innocent people as stepping stones for your personal ambitions. It's cynical, it's predictable, and it's tired. Sadly, how low IQ minds won't see through it, but that doesn't make it any less true. Pedza zvake. Mumwe arikutotaurawo muskillful wake, muonero wake. Imagine. MaZimbabweans, inini chinhu chinoitika pane zvinhu zvese zvoda kukuudzai chinhu one chandakadzidza about these streets. There are some people out there vakamirira kukriticize vanhu. Inini pakakomenda munhu ndokwanisa tokuudza kuti uyu munhu ndewe ZANU-PF akomenda. Ataura zvinhu mataurira. Uyu ndewe Triple C. Uyu wangoro muZimbabwe namwe nepfungwa dzinongoshanda, but aimbosupporta Chamisa deep down. Kozoita vanhu vekuti ndiri kuudza kuti uyu munhu aisupporta opposition kubva kumadays atsvangirai. Those people who were supporting MDC kubva ichitanga madays ekwatsvangirai ndo vanhu vaya vekuti vanhu vakuru vari respected, like most of you guys vari kundoona panapa. Sorry zvenyu ndinozongoti guys ndoziva kuti muri vanhu vakuru. I respect you a lot. Ndatojaira, it's just yango language, but it's just that munenge muchinzwisisa zvinhu izvozvo. You understand these things and munongomirira chinhu chamunenge muchida. You are still supporting, and you are only supporting because you need change. You are only supporting because you don't want to betray the legacy of Morgan Tsvangirai, even though iye achitaura kuti hapana sina zvelegacy yaTsvangirai hazvichataurwe kapa, hakusina achiri kutaura nezvazvo, yato imwe nyaya. But just that loyalty, that love yekungoti saka alright nezvese zvakasafirwa naTsvangirai zvogumira ipapo here, muri kubata nyaya yacho. Izvozvo zvese izvozvo ndotoziva, ndotokutaura kuti uyu munhu uyu ndewe nguva yaTsvangirai, uyu ndewe nguva yaNhingi, uyu is a big supporter. Ndine zvandinoona nazvo. But this guy munhu ari kutaura izvi munhu ari frustrated zvikudaro. Kana ndichiti vanhu frustrated, kune vamwe kuti vangari ma-students especially kunana university kuchichiwo anenge achisimbisa achitasiya achididida achidefenda everywhere, even on social media. I'm even shocked kuti these days hakuna ari kumbodefenda this whole thing. Vakangotarisa vanhu vototi okay, itai toni toda kumirira kuona kuti mucharonga zvipi, because vanhu vakutya kunyara. Honestly speaking, pane zvimwe zvinhu zvekuti zvaitaurwa nevanhu zvokuti ndechitoziva kuti but apa I think you are supposed to say these things, but it's just that akwanise kuuya panapo bvoti Nhingi unofanira kungochita so futi because nochiti munhu ari kuziva chimesi dzake, but deep down vanhu vari frustrated, vanhu vakatsamwa, very disappointed. Apana chakamboshata ngokuti inini muri yeZimbabwe. I'm not only pandiri kuti ndambosiya, because ona pa pakanzi takumbotora nigirikini takungosiya chinhu chakadai so. People were expecting kuti okay, kana munhu ati ari kumbosiya chakadai aifanira ngoti saka ndakusiya panofanira kunge pakasirwawo munhu akadai so. That's where the problem was. Kuti ko vachazodiya ana ningirikina ndiani umwe achazara aripo, vamwe vakazara chinzonza kutora nechizimba. Ndokuziva nyaya yacho yari kutoitaura kakataura these guys musandiudze kuti ma-colleagues, musandiudze nyaya yema-colleagues because vakashandiswa nezanu kuti destroy aitaura naMwonzora. But deep down inini ndaitoziva kuti Chamisa angasitotaura naMwonzora kuti usataura kuti ma-colleagues, your former colleagues, the likes of naMwonzora vakashandiswa nezanu-PF kuti ndingina no. Vanhu vaitaura ipapa ndana Hwende nanani timu rese riri muparliament ndo vanhu vaitaura
kuti aiwa musatudze zvekuningina but zvekuregerana zvichazova. But anyways, like let me see, umwe ari kuti wanzi aiwa taabonewo nero unoita madiro nesu, people loved you and trusted you with our lives, then you decided to dump them, kuitisana maya inditori nematrust issues newe. Mumwe ari kutotaurwa you know what guys, wakambonzwa statement rekuti rinozotanga kutaura navanhu vanzi musapinde nemwoyo musati sei. Politics manje zvasiyana nekusapota kana atingati bora politics chinje kuti munhu anotouya physical achisapota and ari ready to die for it. Kuna munhu kuti vakafirwa izvezvi hama neshamwari vakatofa kuti ninga atofa ari pakati pekutosapota chinjaya kuti chinge chienderera mberi. And that is the reason ukuona kuti izveso vakomana vari kuzongodzokova kuti atauya taadotangidza futi zvinhu from scratch, even vanhu vari kuningirina. This is not good honestly. Andina pandiri kumboona pana vanhu vataura zviri straight like once first apologize to those who begged you, the betrayal they endured, the accountability, and be clear on how the question is on you, not what you are highlighting. Who are you? The crises and problems are known. What has changed about you? Like this comment ndakaitarisa iri kubva kune vanhu wakambona maprofessors veve team remaprofessor wekuti vaikasara vanhu nan'onzora like because kune imwe team rakasara nan'onzora ndo type yemaquestions akadai sokuti zvinzaiwo maproblems ari munyika tikumaziva. What about imimi ndimi vapi zve zorwadza. This is sad. This is sad. We all know that the only way to change for the better is to vote ZANU-PF out of governance, and the voters has been overwhelmingly supporting you. But the essence of change right now is politically and electoral reforms. For surely we can't have an election in the same condition. Nyama elections inotemesa musoro. But anyways, thank you so much muri Zimbabwe. Ndanyataurisa nde unoziva kuti pane dzimwe nyaya dzekuti dzinoningina because handina chandichirarama ndichitaura vanhu vese vari the same post yake. You know, I think this is the first time kuti kunova vanhu nyika yese ino yachiningina ndoziva sometimes zvokuziva zvokuti anzi vanhu veZANU-PF vakatengerwa mafoni. Vanhu veZANU-PF vanotobuda pachena vataura vachitenderera kudai vanotonanga straight. But the Chamisa we knew before is not the Chamisa that is big right now. Kana ndiri kutaura kuti the Chamisa anga watatiri kuziva kare asiri aripo, ndikutaura support yaaiwana, size yesupport yaaiwana kudhara nezvaakuitika izvezvi zvinhu tu zvatosiyana. Ndo patiri kutaura kumanaka ameno if kana pane change or anything chinogona kuitika kuti chigadzirikana kuti panyatsotaurirana zvinyatsoclicka kuvanhu because unoziva kuti pane mamwe maquestions ane musoro aibvunzwa nevanhu pachinzi ko vaChamisa ko nyaya iyi ka vanhu vanozoningina sezvikanzi vedu vanhu vanotozviziva nyaya yekuti iva vanhu vada kuziva zvinhu zvedu. Honestly speaking hakuna munhu wekuti anganyatsoziva anything that is happening. Vese vanenge vachitobvunzawo vari curious, just that they can't come papublic vachibvunza zvimwe zvimaquestions zvokuti vanenge vasiri kunzwisisa. Tikada kubvunza kuti vanhu vacho vari kunzi vedu vari kuziva ndevapi ndanani. Munhu wese ane question ada kutozivawo. It's not kuti unganzi ZANU-PF zviri zvemupolitics ungambofa vakomana vatotaura. Imagine kuti there is this guy angataura anzi zvamakaudzwa nezuro takazviziva 3 months ago angazviziva sei. Because intelligence yemunyika yaungamboikunde kufunga kakuzoziva kudidi like tarisai what happened. Ng'onzora akagara atotaura zvaakatotaura kudhara, vamwe vakatorova mets dzavo kuti ngazoya tizodaira zvinhu zvatakadididi ana nhingirikini vachitaurawo zvinhu zvavaitaura before auya vangazviziva sekuti apadhuze kuadresa. Ndimukuzviona. Anyway, thank you so much muri Zimbabwe. Ndingopfara nepanapa. I hope handina zvakashata zvandataura and I hope handinowa ndatsamwisa nekuti inini handisi pakutsamwisa 2025 kungoonesana kuti une zviri kuitika izvi. Inzwai zviri kutaurwa izvi. Kana mazoonawo zviri kuitika nemanzwawo zviri kutaurwa zvekuita munozozivawo maimimi. Handiti but ndisandaenda zvangu ndigendishandisawo mukana da kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account
vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore zvava easy. Pane company inonzi Education Research iyo inova iyo yega company inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukurejistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka tiri kuti zviite nyore, gara wavabata, taura navo vakubatsire, vanokuitira. Even if you are outside South Africa zvinoita, but make sure passport yako inongodiwa entry stamp yekuratidza kuti iri valid mu South Africa, yapinda zvakanaka, then zvese bo wakutobatsirikana, wakutoitirwa. Ende zvinouya padheni pako, uri kwauri ikoko, vari kwavari ikoko. Namba dzavo ndidzo dziri kubuda apa, vari affordable, reliable, vakarongeka. Saka uchazodei mangwana, tora namba ubatsirwe neEducation Research for company registration nekuvhurwa FNB business account.